Eh, mama memfundisi. Ndizvozvo mama. Inzwai. Mama ndingoti gagaga. Baba varipo here? Isai phone paloud. Ehe. Mama na baba. Ndangoti musazonzwa nemakuhwa kuti mutendi wenyu waonekwa ari kung'anga. Gore rino iri igore rekusanganisa mai. Ndichanga ndichisa aiwa zvikaramba tinoedza zvimwe. Ndizvozvo igore rema-desperate measures and desperate movements. Mama ndane 40 years izvezvizvi. And before you know it, it's 50. Saka ndinoda kungoti ndingomeka sure kuti gore rino ndasanganisa, ndikatorawo mbashito dzepasekuruko, ndikatorawo mvura yekumapostoroko, ndikasanganisa. Imi musamira kunamata, rambai muchinamata muri ikoko. Ini ndakamira ndiri panapa. Adhangirwa zvikaita ndodzoka. Ndo zvandati chatiri kungoda is the end goal. We need marriage end of this year by fire by force. Ndizvozvo ndo zvandati ini mai musasiya kunamata muri ikoko, imi batai muri ikoko. Ini ndichabudawo nembashito ndakadai nemvura dzekumapostori adhangirwa. Next year ndinoda kuti tichinje prayer request. We need financial breakthrough and cars. Inzwai mai, tingapedza nguva rega titi gagaga. Ndina Bernard hard life na baba Sara ndo prayer request yegore rino. Ndizvozvo aiwa, mutaurire baba kuti iye zvino handina ndiri kuuya, iye zvino it's just desperate situations. Vale gore rino anofana kunge angori gore rino ndiri kuda love yepepo chete. Ndizvozvo, God bless you, rega nditori pa progress izvozvo. Baba Sara. Bernard.